President Hakainde Hichilema has been elected interim incoming SADC chair. Zana pana mashoko ari kubuda achitaurwa pamusoro paHakainde Hichilema anova panguva ino anokwa kunzi vanhu vane mixed feelings. Havachazivi kuti voselebrata here kuti panguva ino Hichilema aitwa in interim SADC chair or they must not celebrate. Ndizana pana mashoko aiwa nekiyo sedu come Southern Africa zvizere ndopai pano kuti subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa ZANU-PF Patriots vanobuda nyora achiti following the appointment of His Excellency Mr. Matamela Cyril Ramaphosa, President of the Republic of South Africa, as chairperson of SADC Summit, appointed His Excellency Mr. Hakainde Hichilema as the Republic of Zambia as the interim incoming deputy chairperson of SADC. The communique of the extraordinary summit of the SADC heads of state and government 17th of December 2025 virtual. Doma shukaruda panguva ino. But dating back, tichitarisa around 2023 just after Zimbabwean general elections, Hakainde Hichilema akatora an instrumental role yaakaonekwa kunzi ndiye akamobiliza nekumeka sure kuti the SADC SIOM report pama-elections yangaitwa muZimbabwe yakombayiwa and all the investigative procedures they have been met. Panguva yataona kuti Hakainde Hichilema aiwa ainyatsokuratidza kuti anga ari legitimate, ainyatsokumeka sure kuti everything chabuda pachena. But kunyange zvakadaro tinoona kuti SADC hainazomboita action. But fast forward now in 2025 tichisvika pakati pegore tinoona kuti Hakainde Hichilema anga asina kumbopinda munyika yeZimbabwe during all this paitwa macompilation at the SADC SIOM report just because of the clashes aitika. But fast forward toona kuti Hakainde Hichilema akabva apinda munyika yeZimbabwe and people started doubting kuti these two presidents vanotowirirana naye. And soon after that takaona a scandal which transpired in Zambia atinoona kuti Hakainde Hichilema akatemewa aiwa nevanhu nematombo in a stadium after kuonekwa kunzi matongero kana maruliro anga akuita vanhu vakamuona as if they are being deceived, pava a deviation pane zvaimbopromisa kana pane zvaimboita. And panguva ino people they have got mixed feelings kuti should they celebrate kuti Hichilema ava the incoming SADC chair. Mbudzi mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pedai comment section medu nzwa mafunguro enyu, subscribe or like, hit on the bell icon.